Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Angose ndo zita rangu sekuziva kwenyu. Ndakagara panapa ndisiri kunyanyofara. Ndiri kufara partly handisi kufara. In fact ndine mixed feelings. Mixed feelings. Ndoda nditaure zvishoma pamusoro penyaya yemuchinda anonzi iye Norman Rukato wekumvumo wandakanoona just some few days ago. Kana pane chinhu chakaoma kusvika panzvimbo wonoona munhu ari kubatikana, munhu ari kutsvaga rubatsiro, ende kana kune chinhu chakaoma kuona munhu achitsvaga rubatsiro yet iwewe uri kunatsozviona kuti rubatsiro ruri kutsvagwa is something chinogona kuwanikwa but iwe unenge usina panguva yachona. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza. Just a bit of some background inyaya yandiri kutaura. Pane muchinda anonzi Norman Rukato. This guy used to be a pastor. He's still a pastor because chinhu chinonzi calling na-anointing achibve nekuti munhu arwara. He's a pastor, but for now he's not feeling well, so zviri kuita kuti atadze kuseva andini atadze kunge ari anoenda kuchechi kunoseva achishumira semashumiro aita. Mugore ra2019 akasanganawo nenjodzi yekuti akadonha ndokubva achikoka nemuhipi muno muudyi. So zvakabva zvaitika kuti join yemuudyi munomu akabva ndoma akanotyokera. So muchinda uyu kubva 2019 asiri kunzwa zvakanaka, ane makore akawanda asiri kuita zvakanaka, azama kurapwa but munongoziva kuti munhu arapwe zvinoda mari. Chimwe chezvinhu chakasakisa kuti ange ari anokundikana kurapwa, besides vanhu vekukereke, munhu akatongozvimirirawo ari ega kumhuri kwavo nekuti baba namai vakafa achiri mudiki. Akanga akazvarwawo nehanzvadzi yake vari vaviri. Hanzvadzi yake obva yashaika zvakare, obva asara ari oga. It's very unfortunate kuti Norman akakurira kurutivi rwanasekuru, kureva kuti akakurira kurutivi rwanamai. Munongoziva kuti vana vazhinji vakakurira vari kurutivi rwanamai, kuzokonekta nekwana baba zvinogona kunetsa. Uyezve zvinosakisa kuti vanhu vakure vari uko nekoko zvakasiyana siyana. So ndati ipapo ndiclarify because ndinonzwa mibvunzo yakawanda pari kuda kubatsirwa munhu. Vanhu most of the times people end up bringing these questions, so I decided to answer all these questions kuitira kuti pasave nebhariya ingakutadzise kunge uri unomubatsira. So Norman is looking for 2500 yekuti ange ari anorapwa, but ndiri kunatsoona nemamiriro akaita zvinhu, uyezve ndiri kunatsoona nemarespondero ari kuita vanhu kunyaya yaNorman. Maonero vanhu vari kuresponda in a way zviri ngori lolo. Ndatirega ndiite vhidhiyo rino iri ndichidzoka zvakare kwamuri. Ndoiziva kuti ndakauya tikaita vhidhiyo naNorman ndiri kumvuma, ndiri paground ndakaita assessment yangu ndikaona kuti this guy he really needs our help. So ndiri kudzoka zvakare nhasi ndichichema kwamuri, nepatakwanisa napo ngatibatsirewo muchinda uyu. Alright, panapa Saint TV 2.5 inogona kutiremera nemaitiro ari kuitika zvinhu, but ndakufungawo kuti ko tikawanawo 8000, half of the amount, at least tiwane chekunosvitsa kwaari, at least awanewo pekutangira. Tikawanawo 1200 or 1300 kuitira kuti zvinge zviri zvinomubatsirawo. Ameno kwangori kungokumbirawo nemutso waMwari
so nezvondakakuzisai kuti pakanga pane 200 almost 210 yes. Nhasi pane imwewo hama yatumira mari 200 US dollars ikabva yarayira kuti imwe $50 inge iri inozobatsira pafuel kana takuzoda kuendako, imwe 150 inge iri inoenda kunyaya dzekurapwa, imwe hama ikabva yaisa $30 US. So tane 180 yanhasi yakanangana nekurapwa plus yatakanga tinayo nezuro 210 to make it 390 handiti to make it 390 ndo mari yatinayo yakatarisana naNorman. So ndakudzoka kwamuri kuti okay, we have got almost $400 US but isusu our target is tikuda kuti tinge tiri tinounganidza mari inogona kusvika iyo ku 1,200 kureva kuti I still have a long way to go. I still need $800 US. Saka ndiri kuuya kwamuri ndichikumbira nenyasha dzaMwari kuti ngatibatsire muchinda uyu. Kune vese vanokwanisa, please share this video, please share video randikaita naNorman. Vanhu vanatsonzwisisa vachizvionera kuti muchinda ari kuda kubatsirwa. Kune vanokwanisa kunge vari vanobatsira, nhamba dzaNorman ndo idzo dziri apo dzamuri kuona pascreen. Vanoda kubata inini Uncle Saint ndo dzataisa pekutanga, dzakanzi Uncle Saint. So makasununguka kubata both sides. Ukada kubata Norman wakasununguka, ukada kubata inini wakasununguka. But zvinhu zvakaita semukuru ndiri kudiscover kuti zvinhu zvakaita seana mukuru zvinozoda kuti afambe anomira muqueue zvinogona kumuremera. Ndofunga muri kungoonawo kufamba kwake. Chaunokwanisa kuita, unokwanisa kundisendera then osenda confirmation kwaari iye kuti aiwa ndine mari yandapa uncle, mari yachona ndeiyi, confirmation ndeiyi, kuitira kuti zvinge zviri zvinenge zvakangodi zvakajeka. Ino ndinouya panapa time and again ndichauya ndichikuzivisai kuti tave papi, kana kuna atumira ndichitaura saizvozvo anokasununguka kutaurwa zita, please ndiudze kuti aiwa uncle taurai henyu kuti ndinonzi Ningi, pana chakaipa. Kana usina kusununguka all the same tinotenda Mwari. Pachikuru tiri kuda kuti basa ringe rinoitwa, hama yedu inge iri inodzokedzana. Ndozvandangoti ndoyozokupai update about Norman Rukato. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now is